nyaya iya yekuchina yazobuda. These people vari pakati pekucelebrate ka parabva pangobuda something chokoto chabvondoka. Alright, pane nyaya iri kutenderera panapa. Muri kuona varume ava vaenda kuchina vakagara two sides. Iri side ndori nevanhu kuZimbabwe, iri the other side ndori nevanhu vekuchina. But pavanhu ivava chiri kuitika chekudai, so ndaona delegation yekuchina vakagara kuside kwavo, I'm sure na president wavo chichi vari kunyora manotes pari kutaurirana wazvino apa. Vari busy zvigubhu zvemvura zviri pamberi, but vari kutonyora manotes pari kutaurirana. And the other side redu iri rine maZimbabweans iri na president waro vakagara zvavo, they're doing absolutely nothing. I don't know why nyaya iyoyo yakonzeresa noise muma streets social media, ma streets eZimbabwe azvina kumira zvakanaka. Ladies and gentlemen, kana uchangovhura tanga nekulike this video kuitira kuti vaboyikane vazive kuti maZimbabweans vabatikana nezvinhu izvozvo. Saka nyaya iri kunetsa panapa ndeye kudai. So takatarisa vaviri ava afambira umwe ndeye ndiani? Is it pride or chi? What can we say about this situation? Because Honai guys, vanhu vacho vamafambira vacho vari kunyora manotes about everything, madiscussion esataurwa imomo vozosara vozvinyora pasi kozi mukuri respect. Imi mafamba maenda ikoko hapana chamuri kunyora. Akomanaka. Now ndazosangana people like this so-called, my journalists among Zimbabwe and achinono ari kuti look at what discipline means. One side is reading notes and writing notes books. The other side is just there like nje. Then you wonder why China is able to get the most out of Africa's resources. Our leaders are not serious. Alright, maybe vane pfungwa dzinobata zvo. Maybe ngati what can we say? Pamwe pfungwa dzavo dzinonya ubata vane memory iri sharp. These people are really shocker, guys. Honestly speaking, economy ye China trillions, trillions. But ukatarisa Zimbabwe is less than 10 billion. But vakagara zvavo doing nothing, just nje. They are not even ready. That's my understanding. These people, they are not ready. I think those are not they are not ready. Because maybe they expect the Chinese delegation to start singing Sadak chairman woye. These people, I don't even know. The posters, they clearly show that a lot of them, their minds are somewhere far from meeting. Business equity training is a must for government officials. They look disinterested. Kunge bava laya nyimwa sadza. Zimbabwe deserves better leaders. Ndo bango mashoko ndikusangana nawo panapa ari kutaurwa nevamwe. These people vari kutoratidza kunge amwe ari kufunga kana girlfriend baby oro pamwe nyaya yataurwa iri kutenderera yanzi iwe Niki mbonoona anonzi Onias ndiye ari kurarama nemukadzi wako. Pamwe zvakupinda mupfungwa dzava vari kufunga kuti pamwe what more ndiri kuno kumukadzi wangu anogona kunge boza vamwe vakadzi vanenge vane mabesti ka. Oyo ngwaro rakadzi vaminister nevakadzi vevanhu vagara vari kubandika vane mari kudhara saka vane mabesti. Orora mukadzi wekuti wakwanisa kunyatsomucontrola. Ndo zvimwe zvine zvakatoitika saka vakuchinyatsofungwa mana what more, what if. The Chinese will share the minutes of the meeting for endorsement. No need to duplicate efforts. Mumwe ari kubuda ari kuti George atori pa phone either tweeting via Donza Msoro or watching porn. Guys, Zimbabweans are surrender. I know Zimbabweans will never disappoint when it comes to these issues. They are not fighting, but I shouldn't be, but I'm embarrassed. But if you look at the Zim work culture, it's not surprised these guys go to meetings for Maumbwe vibes and photo ops. Having been called to such a meeting is more important to them than getting a productive outcome from the meeting.
urikuona imwe nyaya irikuitika. They don't take these things serious. Vanzwa nekutravela nekunosangana navanhu vakawanda, saka kutotora mabhuku kwavari something chisinga chato existe. That's them. Because nini mukunzi tell us right. Samati Twitter say uyo china chitaro uyoshidi vachinyora mamiedzi. Kuratidza kurongeka, kuratidza kuti this meeting is serious. Zvokuti pane macameras hazvina kana basa izvo. Zvokuti pane macameras saka pamwe tinozongopuwa footage. And it's not guaranteed. Zvinoda kungoratidza kuti imimi chete muri kuita sei? Muri ready for what you are doing. Zvinozoverengwa zvinhu izvi. Unongoramba mukangotarisa mascreen or something. These people, they are not ready. Mwari kuti Chinese people know what they want from Africa, whilst our leaders don't even know what they want. What's the purpose of that forum? Our leaders think it's just a way of traveling and posing for pictures. The problem starts when one country invites our African leaders instead of the vice versa. These people, these Chinese, they know what they want for Africa. That's why we're not very serious. We are travel. Kuti vataurirane vaonesane aiwa one guys saka tochida dedele saka pano mapasi but saka mimi mune ibinyika kwenyu tine isusu kwedu tine lithium alright tine chrome saka chimwe futi tine diamond rakazara vachinyora pasi so that mangwana vanozongobuda ngoti right I think totanga ne Nigeria totanga ne Zimbabwe totanga nechi totanga kune oil totanga nechi kana toenda ku gold kana lithium totase ndio nyenya inongotika kana kuti ngatitage kune chrome saka ava vari kungotenderera they are doing nothing pane kungotenderera nje kungofamba zvana musoro mwado the abundance of natural resources over centuries in Africa conditioned its people to be lazy and heavily dependent on natural resources in the 21st century. When it takes more than just a natural resources to thrive, Africans must adapt or perish. We need a new mindset. Ndo imwe nyaya irikubudiso utaura nevanhu pari kudiwa pfungwa dzimwe dzinenge dzinoshanda zvirinani noti zvimwe zvatiri kuona. The current crop of African leaders, save for a few, have been the greatest betrayals of our motherland. Billions of our resources are being sold for a song to the world. They even have the temerity to brush others as sellout when they are the worst betrayers. Urikuona nyaya yacho kwayakuenda manje. Vamwe masellouts machinchi but ivo vari mabetrayers. Izvimwe zvacho zvinotodisappointa. It's of no use because objective has never been our way of doing things in Africa. A dictated agenda that benefits a few is what goes around. Saka panapa side I think inyaya yekuti nzwe mune ikwenyuko ndonanga chibvunzwa instead of kuti zvoita the other way around vabvunze iyo China mimi saka munechi munotibatsira nechi zvoita the other way around kwete kuti mimi mogara pasi akumanaka zvacho is heartbreaking. Chokwadi chazvo kana shungu nenyika unokwanisa kunzwa chipain chacho pamoyo izvozvo kuti kwamanaka tiri kunyatsoenda kupi isusu chii chiri kunyatsoitika zvii zvakadaro chii chakadaro ichocho mutoenda zvinhu zvakadai sezvi zvakabhoitika. I still remember there was a certain guy akandinhekirikena akada get in touch with me kulienda zoti you are an SA sada kuyo ndiri South Africa momo ndasangana newe chida pane zvinhu zvada kuoneswa please I just want to start zvenhingirikini zve social media chinchi saka please kuti undibatsirewo ndiromboni and then ndobva auya inini I went kunosangana naye mutown ndine my camera guy bo tasvika zvese wadi bo chinchi tatogara paya ndizopinda murestaurant atenga chikafu fine tirikudya chikafu and then chakandishamisa ndechekuti isusu takatanga tomubvunzo mamwe ma-strategies because we believe in everyone kuti munhu wese ane potential ane zvaanenge achifunga saka ma-strategies ndapa chitanga kudza ma-strategies ndobva tanga kuti udza about his history ndikati dzungairwei instead of ndiwodedza uchiti uri kuda kuziva zvodawo zakwadi kwari akangoenda angonika believe kuti ndasangana naye auya saka avhaireka bo munhu zvekudaro veropera. That's the same thing yandiri kuona. Instead isn't nditakatowana mamwe ideas from asina kana chinhu chakawana chakandikina chii hapana kana chinhu zvakambondibvunza kungofara kuti asakana nini ndinokunoitawo something
ndakatoshaya kuti what was the purpose yekuti munhu anenge ndo the same thing yandiri kuona instead yekuti ava ndo vari kutori neeconomy iri pasi vanosangana nevanhu ava vobatsirwa vonyora pasi voudzwa onzi saka munozvibalansa sei dololo zviri kunetsa mwari kuti no wonder they say you are Mr. Know It All. Why draw a conclusion before asking? What if the other team is reading through proposals that have been represented to them? Who knows? Iwe tukutara zviri background. Why va story ina because vanofana kutokuenda nemabooks atidi kudefenda zvinhu zvisina nebasa rese. Anyway, muri Zimbabwe ndangondidari kuenda pana because mozoti nini kutaura ndipedze. And we all know that munozanga kuti kulendabo I'm sure amapo ameno nyaya iri kutenderera kuChina ndiyo yekuti delegation yenyu yaenda isina pekunyorera yekuChina iri kuverenga mabooks muri kuionawo sei nyaya iyoyo yandakoti ndiwe nayo ndikakubatire